Meeting. Gati itaje zvemusangano zvatafambira tatikuru kupisa apo mana toramba tichimbodzokorodza chimwe chete ngatipinde maagenda mufundisi dai mama pisa bachika uri seyo grace nyarara zvako wasori mira jesu ndiregere nyarara zvako ndakumbirisa nyarara zvako alright saka ngatipinde imwe nyedu yanhasi kuti tifambira nene time meeting yatafambira right so issue number one yatifanira kuti rane zvayo ndiye madzimai. Aiwa, madzimai anotaura zvinhu zvavakuchina. Imiting yedare rechechi ine. Ngatiite zvinhu zvatafambira chaizvo chaizvo. Yes, tese nyatukise. Famana. Alright, nyaya yemayouth. Api mayouth auri kuona pana manesha ma? Anti zvinhu. Ma musaiti sekunzi hanzi muri kubva mandiita semunhu ari kunyanya kupokana. Ne zvinhu zviri kuitika pana. Unotaura zvemayouth pana mayouth auri kuona pana? Vanhu ronga vega ikoko nedarira. Gatifambei. Tsvaga imwe inoti. Alright. Issue number 3 in deputy. Right. Ndochinjatunganza pano. Dzokorodza ichi? Building. The building project. Gatitaurenye building project nyeshe dedu. Varume hama, kunyange Jesu pane pamwe paakazotaura akati, mumwe wenyu pakati pedu pano. Ndiachadi? Achanditengesa. Achandipandukira. Ina handisi kuzoita zvokuhwandira manje kana kuti ava budi Mbavha. Oh. Iri ndotsotsi chairo manje. Oh. Iri ndotsotsi. Isu zvatitipai takashingirira mufunge. Tikakorokoza mari, tikataura nevatendi vese, tikakumbira tikati tipeiwo mari tigone kuisa mapo pashedhi yedu. Takanoisa mapo. Mapo takaisa handiti? Kanditi vakomana. Mushure mekunge chinzwa haipane utsotsi hwacho. Ai ainya hesi rasa rako kana aiwa kungwa suspend aiwa aiso ainya hesi yakudzi rako aiwa regeza kuda kuti fitisa guilt ii muri kuziva here kuti ndaenda ako ku prayer ndaenda nevamwe atende vashoma vanyowani vandaenda ndinawo ndichina mara yakaondomuka shiti ende ndakondomuka nekuda kwamarata kana chi mapo achitsemuka nepakati kudai kiki kuti onge nichafira mwe ipamo pano mumwe ndiye akaita sei tatozopeta tapona paita tatotenda tika ndopande munga akazotaura kuti mufundisi aya mapoza aya akatengwa kupi mapoza ari treated here ndikati ari treated zvikanza iwo haasi treated mapoza akangopendwa chete hapana kumbotreated wakadaitwa ndeye fake anenge achitengeswa navakoma zvekubata vanhu kumeso asi uyu mukomana uyu blessing angabatiswa mari yese yakaunganidzwa akanzi enda unotenga chaizvo haana kuita saizvozvo taura tinzwa kuti titaure kuti wakamatenga kupi saka chandaa kukumbira tisina kuda kunyanya kunetsana stiri kana kuda kudii ndinopowo zviminitsi zvishoma maybe up to an hour yekuti unodzokera kumba ofonafonera shangwari dzako kuti pamari yawakadya yashe handiti shoma yasara uchitipowo toisapa then kana wandipa ndotaisapa nyaya dzacho ndakudzifambira ndega zvinhu zvekuti hanzi hachipi picture yakanaka kana mufundisi kana kuzobata mari akuzi aiwa ii zvatoshata kudhara pasina picture yakatonaka ini ndirikuziva kandiri kunanga saka ndo zvega ini ndochenga chanaa ndafambira kana muchida kusara muchiva makoras mureva makoras meka ndatende adzingireiko mani andimaona baba saka ndonyaya ndinetsa ndikazoti aiwa ini ndegai ndito roa mota ndiuye ndizvionere ndega kuno ku headquarters ya Light Timbers because takapa munhu mari mfunge takafunga kuti tomisa pasi pesha tomburisa mucheche toita sei nekuti takamba mari totienda unotenga mapoti kuda kuisa shade pacheche akunotenga mapo aya anenge akangopindwa nevakomana akangopindwa akaiswa pendi yeblack achinzi akatiritu kuda kunototanga kuda izvo ekungotaka rumwa nemujuro tinofiramo zvemucheche saka ndosaka ndati ndegei nditese ndiuye pano saka ndauya kuti ndinyatsomika shuwa mati aya akamira seya aya akanaka ndo anonzi mapressurized treated poles. All right. Aya tinomashandisa for fencing. All right. Ndeye fencing asi imi manje zvamataura kuti muri kude mapoles roofing yekugadzira mashedzi pai pacheche zvakanaka ari pano akazara okay. Maona mota dzimwe dzese dzato loada idzo ndaona ichibuda nematransmission yanga ichibuda vanhu vamwe vari kuti unogadzirawo magetsi ivavo panyaya kunzanzi 25 years guarantee ichokwadi nekuti
But not our energy pressurized treatment. Mushonga wedu unopenetrator 15 millimeters to 17 millimeters. Alright. Chaura kudai. Upinde mpo. Upinde mkati. Upinde mpo. Jese. Ok. Kekuta hapana kana mchenja upinde hoshiki ipapo. Ok. Uye tiri ipapo. Kunyango pakacha. Ma tanda enyi. Anongo tepa msoro chete. Wanu wefaya brigade wako yako uzima. Musa dare. Makuto shanika. Prenga hariche. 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 Ziri safe. Do siripo. Because you need money, my parents are running that you don't know parts of the group of Tamoto. Saka, at least you can attain higher. I was a guy to receive. Murisa, Timbers, TV, one wherever no supply my pose. All right. Kusati Kurim is Babu Mega. Nagasa, Nuko, Botswana, Varko, Achitora, Guno. Botswana, Erga, Achitora, Zambia, Zambia, Erga, Achitora. You got a study greeting, yes. All right. Teruku supply my pose. Apa Munona Pano to no bigger pana. Uye, tisi tunoto irima miti yacho. Oh, alright. Jino jese jayeje, muno gona kutenge siri kwa mapoles. Asina kushike makore. Asina kushike makore. Saka, muno otiriji, mkangorisa hapo. Kana rikaremeru, warishoka. Renge raka dafuka shakana kana yu. Pangu raka di. Raka na kusimba. Asi isu, yes, alai timbas. Jino va production line yedu kufi kumaminda. Kune vanu wakati ziswa jwe forestry. Alright. Kushika pano kune vanhu vakadzisiko engineering dziku dzacho chama pose branga. Uye quality. Tiri musazi. Tine zvidhindo zvesazi. Alright. Standards association of Zimbabwe. Saka we are very compliant with the standards. Alright. Okay. Zvekuti pano pamasvika pano. Aiwa mapedzi. Imi mapedzi aenda kutikana. Apa ngachienda ku office. Saka handine muno tinetwa quotation yangu. Ande munotenga mapozi. Mutotaurawo shamwari. Aiwa ndinowaudza. Aiwa ndinowaudza. Ah mandisi.